Sisimele murisei sori kutaudzai zvangu nguva ino. Pane chiitiko chaitikawo kunoku changa chatoti tyorawo kuti titi tinoita mapolisi ezororo aya, but vanhu vasingadi kutora mapolisi muno muRustenburg. Pane vaya mafly by nights vana museyamwa vanotakurawo zvitunha kuendesa kumusha uko. Pane umwe anonzi muzeya suwa ari muRustenburg imomo akapiwa mari kune imwe nhamo yakaitika kuRamuchani uko yeumwe mukomana anonzi Brian akabayiwa nebanga. Saka pa2 weeks dzese idzi vanga vachiwirirana kuti nhasi munhu anoenda. Hanzi muzeya uya kwakutsvaga mumwewo nhingirekeni vanotakurawo ngohaya mota kuJoburg kana kuti Pretoria here, vachinzi torai bhodhi yemukomana uya yakashaya kubva kuPretoria mouya kuhama dzake muRustenburg kuRamuchani mubva machizomuendesa kumusha. Saka pazoitika dhirama rekuti muzeya uya azohayawo yake motikari kuti iendese munhu kumusha, iye achiti ari nyanya kupuhwa mari, achinge anga akawirirana kuti ndiye achaendesa munhu kumusha. Iye kuda akadya mari kudhara here hamheno, 2 weeks dzacho dzataurwa kunzi anga akasipiwa mari. Saka pazoita madhirama ekuti tiri kubva kutopererwa simba kuti bhodhi yazonzi yazochisimudzwa pamba izvozvi. Yanga yaunzwa mumaflats mutauni umu panotolojawo iye muzeya iyeye. Saka regai ndikutumireiwo zvatarara taanazvo izvi. Zvakaoma. Muchandiregererawo ndangototumirawo izvi dziri nguva dzino idzi. Kuti nekuti ndopatona manje tatungofulowawo nyaya yacho tichida kunzwa kuti yapapi bhodhi yemunhu yazobviswa here mutauni, nekuti vanhu vanga vachinzi vaenda kumapurisa asi mapurisa avaudza kuti munhu wenyu wamamakataurana naye mukange mamakahaya mota kana azenge akupai mumwe munhu kuti akuendesei kuZimbabwe, muendese chitunha chenyu kuZimbabwe, kana anga azokupai umwe munhu that was hazvisi pamutemo kakuti handizvo zvamamakawirirana. Saka imimi itai zvamunoda, endai munoita zvamunoda, ndo go ahead yaunga wapiwa nemapurisa. Saka vanhu vaya varunzi pakupedzisira panapa vazotora fridge double door TV inga hanzi 55 inch nemicrowave here kudini kwakutosiya mumba maiye muzeya uya wematransport anotakura zvinhu kuendesa kumusha musisina zvinhu izvozvo. Ndo zvanzi zvatorwa, mukadzi akazoburitsawo 4,000 here kudii. Saka mheno kuti mumbotizivisirawo madhairies kuti asi tinenge tichitaura isusu zvemapolisi vanhu vasingadi kuzvinzwa, but honai situation yakadai kuti wazotosimuka manje apa ndopaurunzi warubva kutochisimuka kuenda after patoita madhirama pamba ipapo, apa pari pamaflats atori evarungu. Futi bodo.